netradio.com. Right, zvanaka kana tadaizika ndokuti zvibate engozi. Saka muri Zimbabwe zvakuitika panapa ndezvekuti ndine vakomana vatsva maalbum matsva akati wandei. Mungada kuziva mungashame kuti ko uchihwa zo extend kusvika panapa sei taita technical fault yanga iri heavy chaiyo. Ndinova ndinazotanga bana exactly midday asi tatozotanga dzakuda kutopinda kuma2 pana vangotibata mushina saka tangoti aiwa sezvo mukoma kemi vanopinda na3 vasipo rega tingoextenda show tirova zvese zvanga zvakarongwa mukati mezuva ranhasi. Apo nepapapo ndichange ndikuzivisai maalbum matsva evakomana vakaburitsa mhanzi paZimbabwe. Kutaura kwatiri kuita kudai izvi havasi kumira vakomana vacho, nyangwe vepirates ichiitawo zvairi kuita sevakomana havasi kumira. Chikomana chinozviti Sekuru Gumbo, Sekuru Madyira neMhondoro Express, Mhondoro Stars. Aiwa mirai ndinyatsokupai zita rakanaka, mirai ndikupai zita rakanaka. Kuvhura chikamu chino namukoma Leonard Gumbo, Sekuru Madyira neMhondoro Boys paalbum yakanzi Shiri Yedenga. Album rine 6 tracks inonzi Shiri Yedenga. Kanonzi Tongai and Dembo. Vakarira vakatungamira malegends.
isheni ndiri kushunguruze moyo ndiri kuchema isheni ndiri kuchema odembo ndiri kuchema tongai ndiri kuchema tongai ndiri kuchema odembo tiuyayo moni sunungure isheni ndiri kushunguruze moyo ndiri kuchema isheni ndiri kuchema tongai ndiri kuchema odembo ndiri kuchema odembo ndiri kuchema tongai ndiri kuchema odembo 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 kambo kanonzi tongai dembo chikomana tongai ndiri kuchema tongai ndiri kuchema tongai chikomana chinonzi Leonard Gumbo sekuru Majira neMondoro Boys album yakanzi Shiri Yedenga tongai moyo 6 tracks album racho varikutsumuka kani varikutsumuka varikuda kuti iwe utenge dola chete OG mashops kwete murodhi tosumudza vaimbe veZimbabwe sapota watisi ne$1 chete unotenga OG muyimbi wana kurarama pamwe chete nechikwata kakanaka kambaka kakanaka gamba racho rine 6 tracks unyasonzwa mhanzi dzacho dzese dziri papo vari kuchibata ndikuchingamidza pachirongwa anditione akuita kuvumbuka hutsi kuita kupisa chaiko album racho irori matakadaro ndopinda paalbum itsva inonzi Nhaka kubva kune chikomana chinonzi Hati David Chipoi muchinda iyeyu is lined up kuti apinde pahuchi masonda anoteera aya kutora kamba kanonzi Kufungirana kuna kunaka kufungirana makadiko anditone nemabrrr dziri kupisa dzacho Teresa kuti mai vashare
Naka Chigomana Hati David Chipoi kama kanzi kufungirana unogona kufungira munhu dondo ari kufamba nazo panapa achitsiura kuti nyengo kufungirana ina kunaka murume iyeyu muchange muri kumunzwa pachirongo panapa masvondo anoteera iwayaya katika mumvunzo wamhanzi dzake first patinozokurukura naye mozoti aiwa ndakambokanzwa album racho rakatakura 7 tracks rinonzi Naka. Aba maiti memuri mutotanga naso kutanga kuvana vana mtindasara baba ndime mutauya naso muchatipepesa rakanaka nderekuti maabhamu acho ese matracks acho ese andinenge aripo aiwa kandine ndakafamba nawo ikazva ndakuzo kutaura kuti abhamu rakanaka rine 7 tracks kanene ndinadzo dzese kwatinenge ndangopikapo yerenzeka kuti ungonzwa wakanyota kuti gangotsvaga une dhora chete otsvaga zvako og chete une dhula vaimbe Zimbabwe makadiko vari kuti bata. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Mavaro zidere basa mapiri vakomana vatsva vatsva chimwe chikomana chitsva chinofamba nezera kuti Jalemi. Album inonzi Topinda Muzango ndirotora kamboka kakanzi ndaiti ndikakura. When I grew up I wanted to be a policeman. Nekurohwa kuri kuita vanhu uchirova vanhu kudai sokuita mupurisa anorohwa vanhu vakomana vamwe vari kungozara YouTube apa vachiguma vanhu mari haime. Don't want to be a policeman, never. Album racho rakatakura 7 tracks zvakare Topinda Muzango. Sakura
batisai maalbum matsamatsa vaimbi vatsva vari kutsumuka jaleni paalbum yakanzi topinda musango ine 6 tracks ndaiti ndikakura ndichazviitirawo zvangu zvandinoda asi vabereki vachiri kungonditora sekacheche ino kuti zvine munakiro wazvo here kana kuti zvine mushatiro wazvo jaya renyu rimbomiramirawo tione kana zimandara racho ndakambokuudzai mukangonzwa ndati ndanoka padhoo pavo ga vanotouya pachirongwa kuramba muripo chete muchavanzwa mundu wese wandinongobata contact yake hazviite kuti atadze kuzoya pachirongwa hazviiti shuga pashuga kesto pazvese muri kutibata muri sese zvenyu kwese kwamuri tangira mafara acho ka Friday vamwe vakariti Friday inenge weekend Friday kanenge kaSunday tumira WhatsApp zvanzi mukoma mafaro munganditorero here kamwe kubva paalbum iyoyi ndimbofamba nadzo ngoma dzachona rigati kuona nguva yakatitendera ndiri kunongerai kamwe kubva paalbum racho Mwari akatitira zvakanaka musi wechishanu chinoteera ndinenge ndina mukoma Elton Bushe gospel artist ndiri kukupai kambo kanonzi ndimwari vanoona Mwari vanoona papapomekanzi Mwari ngavakudzwe ndio mimbi wedu wesvondo rinouya zvikatitira zvakanaka pakashamba zvinotibata Mwari vanoona Mwari vanoziva Mwari vanoziva mafambiro ako magariro ako mabatiro ako Mwari vanoziva kurarama kwedu panyika Mwari vanoziva mafambiro ako magariro ako mabatiro ako Mwari vanoziva kurarama kwedu panyika kana uri munhu wakatendera hama yangu tsvaka Mwari achawanikwa dana Mwari achiri pedyo nekuti anokurwira pazvinhu zvose kana uri munhu wakatendera hama yangu tsvaka Mwari achawanikwa iwewe dana Mwari achiri pedyo nekuti anokurwira pazvinhu zvose Mwari Shingi Mafaro on Zimnet Radio. mafambiro magariro mabatiro vanoziva Mwari vanoziva Mwari vanoziva Mwari vedu mafambiro magariro mabatiro vanoziva Mwari Mwari vanoona
ndinodzidza pamvura inotorota zvirokwazvo nyangwe ndikafamba mumumvuri wemupata werufu handingatongotyi chakaipa nekuti anondiwira pazvinhu zvose. Jehova ndiye mufudzi wangu, hapana chandinotaiwa. Iye anondivatisa pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inosorota. Zvirokwazvo nyangwe ndikafamba mumumvuri wemupata werufu handingatongotyi zvakaipa nekuti anondirwira pazvinhu zvose. Vanosiva Mwari, vanosiva Mwari, mafambiro, magariro, mabatiro, ayaya, vanosiva Mwari, vanosiva Mwari, vanosiva raramo yako, ndikakuzvidza miro hama yangu. ya muchinda wandinenge ndinaye next Friday zvikatitira zvakanaka pakashaya zvatibata kuronga tinoronga kasi Mwari vanogona kuita programu yavo inogona kupinda pakati papapa koma Elton Buze Mwari vanoona ikanzi Mwari ngavakudzwe latisi kubuda nepaZimbabwe album rake rakanaka kane munoda kuzinzwira ndakambotaura zvangu nawo kuseri chipo chiripo anoshandisa vanhu zvakasiyana siyana ndokuuya kwevhangeri kuburikidza nekuimbwa mumhanzo muchitoparidzirwa vanoziva mafambiro ako, magariro ako, mabatiro ako, Mwari vanoziva. Mwari havana chavanosingamboziva pamusoro peupenyu hwako, zvese zvaunoita vanotozviziva. Kana neti dzako dzimwe dzokuti ukati 1+1 dzisingabudise 2 vanotoziziva. Shuga pashuga, gesto pazvese, kaFriday kanenge kaSunday. Album rakanzi ane nyasha 7 tracks album rachero riri Kenny Mushuku kama kanonzi Joy koma warika ndikubatise zvangu kuti vari full time police band yekuZimbabwe vanozorwa gospel music after zvavo zvebasa today is lined up for a show panapa pahuchi pasina nyuchi famba nebhora mukoma Kenny kama kanonzi Joy nakirwa itapirirwa Brand new release. Brand new releases. More
in my heart, peace in my mind. Mugoma Kenny Mushuku. Kupapa mrakanzane nyasha 7 tracks album rajero riri. Anoshanda police band umazi kana vasisiri kuita zvebasa ndopanonga kurovadze chitendero. Appointment nedhari zvese been agreed. Vari kuuya ndakambokuudzai. Rachona isi unokomborerwa kana unokomborerwa naabhamu racho. Dzakanyorovera dzimbo dzacho hadziite zvekumhanya, dziite zvekumhanya. Kuri maitiro zvakanaka. Vakomana vechecheche express vakatungamirirwa namukoma Solomon Chikumbo best muSouth Africa. Baba marakanzosa manikidze rudo gama kana muridzi weupenyu. Baba mrachirori takambokurukura nawo masonda apfurayo.
Solomon Chikumbune vakomano Checheche Express kubva paalbum Usamanikidze Rudo pamarachakata 5 tracks muridzi wehupenyu kana uchifamba paruware ndio unotoziva panofamba nenzira yacho kuitika mukati meupenyu hwako ndio unoziziva kufamba nevakomana vatsva vachadziri kubhiza changoburwa anoda kunzwa hurukuro yandakaita naye muchinda uipinde papodcast unotsvaga huchi pasina nyuti munoaona mashows ese ipapo unogona hako kupinda payoutube unoiwana zvakare Mafaro talking to Solomon Chikumbo kafriday kanenge kamonday kurikuiwa sei nhasi muterere pana munhu anombokuzivira upenyu hwako kunze kwako iwewe chete ukati 2 - 3 ukati iti kandi ndio unoziziva ndo zvataidzidziswa kamedzi dzatakadzidziswa idzi 2 - 3 iti kandi borrow from somewhere kuti aite 13 ozoti 13 - 2 vakomana ivi ari mazuva acho saka upenyu hwako metsi dzako dzakutamba dzese ndio unodzidziva kana uchibuda bhobho ndio unoziva kana uchirova 4 5 6 usati wabuda bhobho ndio unoziva kuti uri bhobho iya inenge iri mumain line yekuti kese kapinda unonge uchiti bhobho igame rako katisimudza vaimba vezimbabwe maalbum ese ari kuwanika for $1 chete mumashops anotengesa mhanzi muzimbabwe regedza kutenga dziri murodhi Brana Glenview 3 Trison Jimbedu nevakomana Maxis idendera brothers Zamagana nzibasa komana ndikuda basa kana komana ini ndoita zeko ndikuda basa Papa Victory Akuna mabasa kuzeuko Akuna mabasa kuzeuko What
ndakanyura pabam Victory Balando kubva kuna chikomana Trison Chimbetu pane kambo kai kanonzi chihera Vrado mamwana ndati Vrado amuna mabasa kani vana ndoita seiko ndotombosunga ndoita zvikamusika kuti mhuri wane chekudya kune vane mabasa ipawo vano baba vari kuda mabasa kani vawane kuraramisa mhuri yakatooma nyaya yacho ukashaya basa uri baba uri amai yakauta zoti baba wachawinza chikafu zvinatoita seiko kusina mabasa kudazaona paGlenview 3 apa kakatyoka kambo kacho kakatyoka tombotyoraka kudaiza chikomana chekuchiredzi mukoma Peter Matonzi Wendlati Sounds London zvinoreva kuti vemheni lightning thunderstorm mabanangana anonzi Ndlela Yavutomi ndo zita raalbum yacho zvakare uri kuenda kakuita navo wopinda papodcast watsvage Peter Matonzi vari bedzi zvavo muSouth Africa muJoburg umo
on Zimnet Radio. Matonzi kuonana pa South Africa chikomana chekuchiredzi kushuga uko zirunde bakwete anoda kutobirwa nechikepe zvino kana akazara avajidza nebane chikepe nyika imi mukateerera uri kuraenda kuenda nawo ka vanhu vekuchiredzi vanotaura kunge shuga saka takandoenda mukoma batsi chinyanga chidedzera kuti shuga munzeve kambo kanonzi ndleya yavutomi njira yeupenyu hwangu ndlati zinoreva kuti wemheni wemvura ndikudayira kuti mukutapirirwa zenyu takura 80 tracks riri kuwanika varipo paFacebook zvakare mugona kuwabata muchiotsvaga ipapo matonzi unomuwana ipapo valakunidhaya vanivenga valakunidhaya vanizonda makadi zenyu zita rangu ndinonzi Albert Gatsi chikwata changu orchestra Mambazo makati rayo number 1 internet radio station Zimnet Radio inounza dandaro zidzo varaidzo inokusanganisa ini zvakasiyana siyana uye nevakasiyana siyana mimanzi zviripo inounza mafaro kwamuri kubvisa stress session yenyu yakanaka huchi pasina nyuchi DJ zvamunondiona kudai chakaita kuti nditeerere Zimnet Radio kumakore aya inyaya yekuti iredio inozivikanwa nekurova museve chaiwo. Ndipo pano pandakatangira kunzwira nziyo dzakafanana
museve ndizvo. Rova mwana wamai, pinza kamwe, pinza ka. Henaro museve paZimnet Radio. Shasha panyaya dzemuseve. Rova futi DJ. Zimnet Radio yatipengesa zvonene, kubva kwaNyajena, kwaMushovi, kuMastendegwi, kwose vakomana vemombe. Ng'ombe dzotodla mumunda nemi veZimnet Radio. Zvimwe itai muchidire mvura. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Tofambira pamberi kukupai mhanzi dziri kupisa maabhomu matsamatsva achangoburwa. Rinonzi Nanzwa Speaker kubva kuna mukoma Normal Kingston nekutenda Express. Ndatovakamba kakanzi Mwari, makaita zvenyu Mwari. Yandiri kukonektana nawo tigoona kuti tivaunza pachirongwa titaure nezvealbhamu ravo irori here. Vanobuda zvavo neMotorfalls umo muHarare. Mwari makaita zvenyu, makandipa zvenyu. Brand new release. Mwari makaita zvenyu, makandipa zvese zvandinazvo pano panyika.
makandipa zvese zvandinazvo pano panyika. Makandipa njere pamwe nepfuma, makandipa njere pamwe nepfuma, makandipa zvese zvandinoda, Mwari makaita senyu, makandipa zvese zvandinazvo pano panyika. Makandipa mudzimai pamwe nevana, makandipa mudzimai pamwe nevana, makandipa zvese zvandinoda, Mwari makaita senyu, makandipa zvese zvandinazvo pano panyika. Andina namo ndine rugare, andina namo ndine rugare, upenyu hwangu kufara chete, upenyu hwangu kufara chete, Mwari makaita senyu, makandipa zvese zvandinazvo pano panyika. Mwari makazita yenyu makandipa zvese zvandinazo panyika. Mai patakachimbotaura kuti anokuzivira upenyu hwako ndiwe chete. Shoma Zimbabwe Mwari musika vanhu. Ikamba karuka papa makanzi nanzo speaker latest album kubva kuna mgoma Nomo Kingston and Kutenda Express. Kuna mota fozo tichavadzosa pachirongwa takambokurukura navo. Apa 6 tracks. Iko zako. Bata nekuchingamidza pachirongwa muna mborazika. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Mafarozita rebasa kuti ngaite siko zedu ka Friday kanenge ka Sunday. Sunday kuenda kuchechi. Ndawe fanadzane ko zwara chunge ka Saturday kunge ka weekend. Amen. Pahomukodzi vakomana veutakataka express vakatungamirirwa namukoma Peter Moyo abva michaitsva ndikutoraka makanonzi mudiwa wangu. Ndikukakatana navo almost there kuti ndivaunze pachirongwa halfway through. Unazaita chete muchaunza ndakuti aiwa mupahomukodzi vapanapa. Famba nengoma mgoma dewa ganda remvura mushina muhombe. Brand new releases. Mafaro. Brand new release.
Baba Michel, Honorable Swata, Ose Bomusa Mpesani, Mwana Nzambe. Religia. Comme le Dinananga, Ndara Chairman, Level. Religia. Mukumba Alan Mazambara. Tijababu boss Chikeya Mukoma Chaza mwana Bulawayo. Mukoma Chauke Jimpas Fashions Chikoma na Peter Dewa utakataka ganda nemvura. Baba michaise inonzi mpawo mkonzi kamba kanonzi mudiwa wangu. Ndukamuona wakatsamwa mudiwa wako koji mumubvunza kuti kwaswera sei kumusoro iri riri kutema. Echiko chanedza. Chiuya undinyaradze ndikakusaya idambudziko remwoyo wangu. Georgia ndikukuudzai nda halfway through kumuunza pachirongwa muchinda wacho yeye. Mukoma chiri kukakatana zvangoita chete muchange mako monzwa pano tichikurukura naye kuti monzwa kuti zvakambira sei.
kutora bhendi vaona mudhara kufamba naro mamwe mamembers achibuda vamwe achipinda atonzwa kuti zvakamira sei. Ikaga muri seko muri kutibata. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Nisatesimeni ni Zimbabwe munakapenda sose Abel mwana Harare Papa Kevin To the hottest internet station. Pakabatwa waya vashungurudzi vewaya kana vasvika. Rakanaka ubvami rakanakisa unoda kuritsvaga riri paOG. Kambo kekupedzisira mukati mezuva ranhasi kubva kuna mukoma Crazy Million Masocha. Live wire Kings kubva pabama yakanzi muri huchi akoma ivava in the next 2 weeks. Kavashaya pachirongwa panapa mushamarari anenge asona mabhodhoro. Ribesi zomu South Africa album ravo yakanzi muri huchi ndatora kambo kananzi kupera kwegore. Stress zakari album racho. Terere nemashoko terera ina terere mukubara Obera kwekuriro isuti nezidu zatakaruka terera ina terere nemashoko terera ina terere mukubara
mukupera kwegore, zviko zvinoitika mukupera kwegore. Mukoma Chris Million Masocha neThe Life Vikings kubva paalbum rakanzi Muri Huchi Mafans angu muri huchi. Ngati ndikuyeuchidzeka kuti mukoma vava 2 weeks eba 2 weeks apo mwatadza kuvanzwa gara ndasona mabhodhoro. Ndikaenda mukanga kupedzera mukati mezuva ranhazi. Aimi. Tazoita kanenge ka-extension nekuti taita big technical fault patanga toda kuti tipinde pamhepo. Zvakaita kuti aiwa kapoto yacho yanhasi tatega tibva tangofamba nayo yakadai. Muri Zimbabwe ndodaira kuti maitirwa zvakanaka. Mana chinhu zviri kusumuka album rikuwanika paOG chete, paoriginal chete. Road ariwanike murodhi. Ngatisimudze vaimbi veZimbabwe dola chete dola. Vapinda paDiamond Studios unorwana album dola. Good quality sounds. Mwari wenyasha akatiitira zvakanaka, tinosangana zvakare musi wechishanu next week pasina zvatibata. Ndikutarisira kunge ndina mukoma Elton Bushe, gospel artist muchishanu chikuteera. Vamwe vakati kutenda kwakitsi kuri mumwoyo, manje nini handisi kitsi. Tendai zvamunonzwa chaizvo. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Thank you so much nekufamba neni pachirongwa. Visiting us pawebsite pedu. Vanonzwa uda kuita vashamarari, the door is open. Anenge aripo, mhanzi inenge iripo zvakare. Why not try it? Anenge vari kuZimfest mangwana tosangana ikoko. Machikichori ikokoko. Zimbabwe diaspora kweze. Ekaka. Mokonoka nevamwe. So much muri huchi mafanzi, muri huchi vatereri. Mafaro signing off, ndatenda angu skuru.
never go wrong with Zimnet Radio.
Radio. Number one, number one, number one, number one.